So Tatelicious is being accused of kudana nezvigunduru kuEurope kwaari uko. Hapana doctor vari kuti vada kumuroora vanonzi Dr. Marcus. Aminoti vari kuluka sadoctor here. Last time futi akati introducer kuna Dr. P. Apa ari kuti ana Dr. Marcus. Aminoti madoctor ari kumuda here kana kuti chive. Last time aitomboitawo sadoctor, but this time around vari kunzi Dr. Marcus Ameno. I don't know what you guys see kuti munhu uyu ari kuita sadoctor here. Iye ari kuti, why are you judging me? This is my type. Go get your type. Moyo wangu uri pano ndopandiri, get used. Che kuti mudzize kiss makuda kujaja mukono wangu. Go get your type. Pano ndopangu. Iye atonyatozviona ega kutoti panapa vanhu vari kutoramba kuti this person cannot be a doctor. It can be. Apa anenge ari busy kushora varume vamwe vanhu. Iye atoriwo nemumwe munhu asingatoitewo, asingatomboitawo sadoctor. Aminoti ada try kuda kuconvince ani kuti ndi doctor, because munhu yakada kungofana hulengende waanenge achingotuka all the time. Iye murume uyu Marcus ari kunzi Marcus doctor nahulengende. Aiwa, same WhatsApp group. Paangari kuSweden takafunga kuti pamwe munhu is going through a lot, there's something that she needs to get over. Ndosaka ari kutorana na class nana Joanne zvichapera, only to find out kuti it's 2025 now. Musikana achiri kungoita zvevanhu vanenge vasina kunyatsoti Ameno type yake kuti yakanyatsoita sei. She's also saying becoming Miss Wallenberg. Vane access okugoogle madoctors ekuAustria, please help us kuti kuna doctor here anonzi Dr. Wallenberg. I can't access the information, I don't know how to look for it. Nongoziya yeprofession yangu kuti tinotsvagana sei, but madoctors ekuAustria I don't know. Vanokwanisa kutibatsirawo ndamotry kuda kugoogle paGoogle chaipo kuti Dr. Wallenberg. Marcus, I can't find that name as a doctor. Probably there's a way that we can find this person. Arikuti, I chose my kingdom's love, respect my royal decision. When someone is an adult, the choice of a life partner is theirs alone, and that decision must be respected. Love is not democracy, it is sovereignty over one's heart. And as a queen, I reign in my truth with no apologies. We all have different tastes, energies, and destinies. What suits me might not suit you, and that's the power of individuality. My choice suits me, it aligns with my spirit, my purpose, and my joy. So go ahead and choose whoever suits you, but never forget my love is my crown, and I wear it with pride. Atozviona ega iye Tatelicious kuti zvinhu zvaari kutaura zvinakana sense. Kana munhu wakungozviexplainira, especially kana wakuda kuexplaina relationship like this, wotoziva kuti hapana chauri kuda kutraya kunyatsoda kuconvince vanhu. Anyway, we cannot approve kuti this one is a doctor unless tatomuona ari musurgery, kana kuti tatoona maqualifications ake nename tag, something like that. Akapfeka mascrubs nemaonererwa anoita Tatelicious ayaya. Dai anga achinyatsodana nadoctor, tinenge tanyatsonzwa kuti sure ndi doctor, tinenge takapiwa proof, all the proofs and stuff, but she has nothing to show. Ndosaka asiri kuuya pasocial media achitinyatsotiraridza kuti munhu uyu ndi doctor. Ndiani doctor anobvuma kukiswa like that achitwa izvo zviya zvaanenge achita Tatelicious? Profession inobvumira here kuti munhu anongouya achingoita zvaanenge achita zvezva? I don't think so. Ende kuzovhura Telegram, kuda kuita manudes kuTelegram nadoctor ivavo, all those explicit things. Will a doctor do that? If kana chinyatsoda profession yake chaiyo doctor, hatifunga kuti doctor anovhuriswa Telegram votanga kukisana mavideos avo aya achienda mungomaziya mavideo akwina vanenge vachiisa kuTelegram iwawo. I've never andongonzwa kuti kune matelegram groups kwavanenge vachisenda mavideos avo machichichi iwawo acho iwawo. Will a doctor akaenda kuuniversity chaiko akastada anoita izvo zviya here? Ndo mubvunzo wangu iwawo. Queen apa panenge vatotibikira mbodza zvavo, ngavaroorwe zvavo. Even Sandberg wavo anga akavaroora uya Ameno zvaakangori murume uya akatozongoona. Ndofunga anga story nawo imba. He moved out of that house asina plan, and the imba iya yainzi yanga iri inheritance sort of. He had to come back, he had to evict Tatelicious kuti awanewo pekugara. Vanhu vaTatelicious vese vangori questionable. Ameno zvavari ava vataura chokwadi Tatelicious ngaatiudze zvakanaka kuti ndana Joanne here, because Joanne akanyatsotaura chokwadi akati uya mufudzi wemombe, tainyatsozviona. Class akataurwa zvikanzi is a drug addict. Avavo Amenoti ndichii? Queen type yavo ikangodaro vakamboenda kumaNigerian, vakamboenda kupi. So this time otiti vari kudana doctor. Ngasade kunyepa kudai so Queen. I don't know what you guys think, but Queen is actually out of my words ekuzvidefenda. Ari kunyatsozviona ega kuti no matter how paangauye kwatiri achitiudza, he cannot
convince us otherwise. Paipai last time akambouya futi akanyora statement. Let me just read statement raakambonyora kuna about Dr. Piwe last time. Hanzi ngori nyasha hama dzangu, I just pray like anybody else. Kana Mwari vangokurangarira it will be a season, no matter who is bothered. Nguva yaRichards ndakatadza chinhu one, I mix some bashto nemutoro. That combination is dangerous. Chikaputika unosara uri pawide. This time Dr. P ndakavawana nchinamata mazuva andadzoka kubva kuSouth Africa 2021 December end. Takangosanganiswa with a mutual friend here in Vienna, Austria. Ndozvaakanyora musi wa7 January 2024. Munhu aipengesana naye akatoti ndoda kuroorwa nawo, ndoda kuita sei. That was Dr. P. To my surprise, today we've got another doctor. Ari kumbowana kupi madoctor vari kuAustria. Kwakazara madoctor here zvekutodaro zvekuti anongonhongwa any street any corner. Vanhu vanongori kana vakungoda nemadoctor. Queen ka kunyepa vanogoda zvavo Queen, but aiwa manyepo mamwe ngavasaitoti vanyepe zvinozovabatisa like this. Hakuna doctor akadai so, andazviramba. Queen ngavauya neevidence chaiyo chaiyo, ngavanyatsoti convince, not this zvekuti vanouya nemunhu achikisana kunge hamena mumhino. Doctor chaiye aiwa, isusu titori nehama madoctors and we know munhu. I've got my bamdik is doctor. Somebody, when I sent somebody to him, was like, why is it kuti munhu wandituma kwaari looks like a doctor? I'm like, he looks like a doctor. So there's a way inoita madoctor so inongooneka yega. So I don't know what you guys think. This is not it. I say this is not it, Queen.